yangu iri pakuti murumewo ndakamupirira dare nokuti anodaidana nomudzimai wangu mawanirani kazviitoi chekutanga kusvika anga iri July last year ndakaona mufoni yangu inini mune nhamba dzake dzefoni dzabva kufonwa yanga iri kuma9 ndabvunza madzimai angu ndikati ko nhamba idzi wafona mamuchitaura mangochidei kunge nhamba idzi kuno munhu ndochinzi ndaidoti vanditorero Zambia rangu nemari yangu yandasiya zviri kwaMekunashi ndakati kwaMekunashi kwacho ndokwaurikubva wewe wazopirwa nhamba seiyo ndokwauri kubva wadi kungotakura zvinhu zvako sei wazoti ava vazoene nezvinhu zviye ufunga ipapo akapatadza ukapindura mukadzi wangu vandanyarara vandasiyana nazvo patagara ufunga ndaiti ndakaenda kubasa ndodzoka ndadzoka rimwe zuva mwana wangu mukomana number 2 panditi baba mama wakapirwa mari nababa aMelody ndakati nofunga ndisati ndataure nini mama wacho akatukana mwana wechitutsi ko kutukirei mwana chitutsi chautukana mwana kutuka mwana here kuti kutuka inini chitutsi chautukana mwana zvikureva kuti mari yacho haisi straight chindiudza kuti mari yacho right iwe waipiwa inonge chinangwa chii chawakapirwa mariyo vochinzi vakauya vachipa uyu mwana wemudiki uyu vachipa mari vachiti tata kudaenda kudotovha handiti uyu mwana uyu ende mutsvekera dringi kudotita ndakati right ndofunga apa ndanyarara izvoro handoko kana kuenda kubvunza ava ndina ndakazonyarara ini ndega ndangosiyana nazvo ndati kana pane zviri kuitika ndichaita sei zvichabuda chete ndofunga ndagara ndauya November ndofunga ini ndakauya November ndati hage ndichiende kumba mvura yadonaya mvura yanga yatonaya infact ndati hage ndiende ndotsvaga mafertilizer because ndauza kuti mari mukadzi wangu ine mari akwanisi ndakamutumira mari yacho apa ndachandoona chakutenga ndachengetesa mari yangu kumwekusaidi ndazouya kumba kuno kuti ndatora mari yangu yekusaidi ndamusvikira asina kana chikafu pamba ndati mari yandakakutumirei makatsvaga ichii pakaneti ungarwadzo ndaka $50 pa$50 ndokanga kurwadza ndakati handina kuti $50 ndakakutumira mari yakati ndakakutishandisa mari yakati $50 uchengete ndichazoda kuiona iripo mari iyoyo saka ndokamarika kurwadza ndakati alright iwe wakazvitakura izvo zvinasi mari yacho unotenga kana preparation ndichatenga sei preparation yacho kumba mari mangwana ndoishayiwa auda kuti usunge tichaita sei tikanzi usarwadze nokamari kako kana iri preparation uchaona zvokuita ndakati alright funga tagara wamusi wa30 December ufunga ndava kurara ndaenda kuna mudzimai wangu inini ndakati ndauda bonde mudzimai wangu baramba pandisira bonde paise mwana pakati ndopandakamuka ini ndakati iyo unoziva here kuti village riri kufamba richitaura kuti wakaendesa mukadzi womunhu akaenda nokuda kwako iwo neshanje dzako kuti muda nechikomba 1 muri 2 uriziva here mukadzi wangu akamuka akati kana une nyaya dzako enda kutomuka ndogona kurongedza ndokusiyira vana vako ndoenda kumba kwenu akati aiwa hazvisizvo asi ndikundati uzviziva here tichitaura tiri 2 funga takataura patapera manheri atakataura patapera apa ndakanaka rovana mangwana kusini chimuko takamuka zvakanaka pataswera funga nini musi wangu pamusi wa1 tatoswera titowirirana musi wa1 January ndakasvika uyu murume aripo pamba pangu neadzimai vake vakasvika vachiti muri vadzimai venyu vaya kumba vachitaura kuti kumba kubaba Fei vanonyaya vakataura asi nofunga amai Fei vacho vakaenda kutsanangurira mwana wavo vazoudza vauya neadzimai avo vakasvika bva vandibvunza ndakati ini ndakataura nayo yangu ndichibvunzani adzimai angu maererano nanenge zvinhu zvanoichinzwa munzeve nofunga takataura ndakati kana pasina zviripo hani midzokere kumba kwenyu tongorarama mararamiro angatiita tichiita sezvo imimi kutaura kwavanhu pamwe vanhu vanenge vachitaura manyepo nofunga vakadzokera kumba kwavo vadzokera kumba kwavo ndakagara pamusi wa1 ndakagara zvewiki wamusi Saturday vandati ndauda ndotengese mbudzi ndauda kudzokera kubasa ndauda kutengesa mbudzi ndokusienda kutsvagira chikafu ndokupewa kana 4-5 days ndichimbotsvaga ndizokwanisa kutumirei mari mbudzi yeye ndakazonzwa uya kunitaura kuti ndanzwa kuti kutengesa mbudzi mushure muzvo masemendi yangu emumba ndanga ndine masemendi yangu 6
Masamende yakatengeswa futi nomukadzi wangu ini mushure monge awana vanhu vaida samende akabva nekumba kwawewa. Nhasi ini ndagara ufunga zvese zvinhu ndakazvitambira ndakati pamwe hameno chichiitika pamwe nhamo yekuti munyama wekuti ndisakwanisa kupedzisa imba yangu. Nhasi ndagara nofunga wamusi Saturday ndakuda kuti ndakudzokera ndati age ndichitengesa mbudzi yangu. Ndatengesa mbudzi nofunga yeye ndiye akatouya nemunhu achatenga mbudzi. Atouya ndatengesera mbudzi yeye batese vaenda munhu nzi Sunday vaenda kunowacha. Vaenda kunowacha Sunday iyoyo. Hembe dzangu dzinaoma ndaifanira kunge chibuda mandi yenda vandati ina ndisikwanisa andichabuda mandi ndabuda chipiri mandi yeye vataswera chisakura tese ina dzimwe yangu mwana wangu first born grade 6 banzi ndotamba nomwana mudiki kamwana kacho kadiki number 3 ndotamba nomwana mudiki vakazodzoka kumanheru amai achibva atanga kupopotera mwana wemusikana kuti wanonoka kuya nemwana ufunga kwangu manheru bwanta muna mvura vandati timestora ibhaketi renyu ndotorara kuti tese tiende kumvura tora bhaketi vatenda kumvura tadzoka vabika sadza anenge akusvika ndakusvika pandau yekuti ndikwajeyo ndadzoka pasvika vabika sadza takudya ufunga mwana mudiki wewe mukadiki kai vakatanga kuchema number 3 kai vakatanga kuchema mama ndikuvaiwa anzi ukuvaiwa mama vachitanda kudya sadza mama vachimbopa vakati imhosva yafei atadza kuya nomwana wanguva iripo kuti mwana aitese ageze watobata mugoti nguveyo kwatanga urovani fei akati no musaruri mwana kana achiita se achidya ina nimwe muruwe dai mamuru wangu yasvika kuti dai mamuru wangu apedza kuita se kudya sadza mano yakabva aramwa sadza basiya sadza rere pakatanga akangosumuka muri uri amai unodana nababa Melody vanouya panapa vachita zvakati vanouya panapa zvika zvakati ndakazomumisa ndakati chirega kutaura nini chakuita se ndakatoka tiri tega munomo zvinogona kuita unenge manyika but ava vangosiya sadza madzimai angu vasumuka vavaenda mupi vaenda kubedroom nakunga pamba nemvura yokugeza mazese taitombogeza tese zuva rero vasumuka vatora mvura yavo vaenda kugeza vapinda mubedroom vatotanga kurongedza chii akutotanga kuti mangwana ndikuita se ndikuenda kwedu ndakati kunoenda kumba kwenyu sei zinyanya ndisandaitaura ndofunga ndakafonera ambuya vacho vandikarora ndakati ndikukumbira kuti musvike kupi kuno infact ndisandafonera ambuya vacho ndakafonera hanzvadzi yangu inondisire inogara mazivanzi ndaona kuti uyu amai acho nomwana uyu kuti vachikwanisa kurarama apa panonetsa vandatora hanzvadzi yangu ini vandakuti uya kuno vauya hanzvadzi yangu funga akatouya kuseni ndakati handingokumbira kuti usvike kuno kuseni vasvika kuseni vandamuti handinoda kuti unze mashoka kutaurwa nemwana madzimai yangu anga ari apa mwana ari apa hanzvadzi yangu iri apa tsananguro matsananguro yako fei yawakaita nezuva rasa unozokwanisa ungochipedzisa ndakazokumisa ndini vatanga kutsanangura mwana atsanangura mwana vandati iwe chitakura mwana uende naye kupi kumba kwako then kana ambuya vasvika ndichavashedza mouya mese iwe nomwana kupi kuno kwamadzanzira gogo yabva wasvika vandashedza hanzvadzi yangu ene mwana webva vauya ndaenda vandaudza sabhuku ndakati sabhuku nomashoko ari kumba kuna ndinoda kuti mumanzwewo sabhuku akati ndinoda kuti pamwe tiunganidze komiti ndakati manje gogo vari kwakumhanya kuti ndifambe futi village kuti tiunganidze komiti pamwe zvingautore kuita se kunetsa ndachida kukumbira kuti mungonzwe mashoko yakutaurwa nemwana kuzongotiwa mangwana mugona kuti witinisirawo sabhuku ati manje panoda komiti ndakati alright pachida komiti ini ndakuchiti gogo vanzwe mashoko kana ndanzwa zvekutaurwa nagogo then ndakuchiteerwa mashure magogo funga gogo webva atsanangurwa mwana webva atsanangura matsananguro yakaitawo pakutanga vabvunzwa madzimai angu kukukana nazvo here vachinzi handizive pamwe ndaizvita ndakahwanda ndichiti pamwe mwana asi kuona ini naizvozvo handizvizive ndakati alright gogo webva nditi zvinondiremera ndakusumuka ndiende kupi kwana sekuru kuti zina yangu ini natezo rangu handivazive aigara kwana sekuru akakurira kwana sekuru ndakati alright kwana sekuru akutyise imini gogo zvatakuita ndakusumuka tese inini mukadzi wangu hanzvadzi yangu mwana wangu neni ndakwidza bhazi tese tipo 5 taenda kwaJokoto tasvika kwaJokoto tofunga ndakasvika nagogo vai tasvika kwana sekuru sekuru tauya ndakashedza gogo
ndakashidzana nyama yangu yakadai asi nhau yakabuda nemwana nandido kuti munhu womwana achitsanangura nhau yake maererano namai vake. Ana sekuru vangu vakanditi iwo utotipusira atiana tezo rako bosi mwana wedu tisitakamurera mwana womukadzi wako tisitakamurera. Ndakati ameno kana muchitimura na tezo rangu mudoti ndipotire kupi nini ndikuona kuti mwana sekuru ndokukandirerukira kuti nditesi ndiuye vandati suda kutombonzwa nyaya yako ende nyaya yomwana yatidaita sei atikukuinda neno yekuti pamwe mwana wako akonyepera dzokera mese kupi kumba. Ndafunga ndakazvitambira ndakati alright takudzokera kupi kumba. Funga tadzokera kumba zeroro atina urara ikoko takadzokera tese kumba kana vatikasiya kuti gugu anga tabva nawo kuno kubaya. Tasvika kumba isu unofunga takasvika mapasti 9. Tasvika mapasti 9 ndakati tine nzara tese tine nzara ngatibike sadza. Ndatobatidza moto wangu ndikati achibike sadza pabika sadza. Abika sadza ndofunga tichendoka jogoto patikaendoka jogoto ari masikati vakasiya vawacha heti yawo mubhaketi rokugesera. Mvura yanga iri mumumba muteni wangosiyemo bhaketi ndorava ntomboitira chemo. Ndofunga vasumudza mapoto mukicheni vatenda muteni vatangata se pakura vakuda kupakura sadza zvakanzi kiti tora maplate kiti angane hope ndakati amira nditore maplate ndotora maplate yangu 4 sezvo ndipo 4 ndakati mutsa vana vaite se vachisadza ndatora maplate yangu 4 vandamuisira pamberi pakapo. Ndofunga akatora rugwaku rokupakurisa sadza rwei ndokubva atora rugwaku rebva ndokugesera muvi mubhaketi rakaingeva wacha heti yawo yemvura ni yavaitira chemo. Ndakati aini sadza racho ino zvangu ine andichaita sei handicharida ndaguta vandatorara ndakadaro. Ndofunga nezvakarara zvindinetsa mangwana kuseni ndakadzokera futi kuna sekuru we ndakati ana sekuru ndochituko chandikaita sei chandikasvika nichiitikwa nesuro nomuzukuru wenyu but akutaura muromo kuti akada kubvisa nhumbu yakura orit ndakabuda panapa ndozonzwa kuti abvisa nhumbu ashaya munonditi chimangwana. Ndosuka vana sekuru vakanditi dzokera kupolisi enda kupolisi otaura nyaya yako. Ndauya papolisi padutito patsanangura polisi andoimamira akaita nyaya yangu asi mukadzi wangu akataura kuti ndoda kubvisa nhumbu akatomboda kuibvisa ine 2 months yakaramba kubva. Zvanga ndisingazive inini ndakazozviziva kuti atoda kubvisa akatokwira bhazi kuenda kutarweni kutobaiwa injection kuti abvise nhumbu yakaramba kubva akatodya mishonga yakaramba kubva. Nhasi vanga kuda kuibvisa yakura ndakati unofa nayo nhumbu iyo kana uda kuibvisa ini ndikuenda kupolisi ndotaura kuti uyu anoda kubvisa chii. Ufunga akataura kuti ndakurongedza ndopa polisi ndakati right masvika nditi kureva kuti nanhasi mwana achiri kwateta kwatete ndakatomutsvakira nzvimbo padotito apa akutobvisa padoti. Alright, endelea. Inini handi nyaya yari kutaura kuti ndinodana nomudzimai wake ini handizivi handana nomudzimai wake asi chandoziva ndechokuti ini naive taive tine kufambidzana kwataita kuti tisvikirana mudzimba saka handisi kuziva kuti chakaita kuti azoti ndikudana nomudzimai wake chaicho chii. Makati hamusi kuziva munoita sekuti mamusina kuteerera vachitaura musati hamusi kuziva makutoziva nokuti vatsanangura. Imi munoda kuramba muchitadza kuziva zvinhu zvamanzwa zvichitaurwa munoda kuti tidzokorere zvataurwa nemurume makambopa mari mukadzi wake zvakabvunzwa pakatonzi aiwa imari yamati mimi mwana aende kodya zvese zvichitsanangurika zvese zvazvitaurwa izvi mukatomboenda neadzimai venyu kwevava kana iri nyaya yemari ndati ivo futi pachezvenyu imimi pane ndichitsinira pataura vagomba kuti handimukona zviitiko zvataura ndozvamaifanira kukirasha kana kuti kutsinira mukati hapana chandiri kuziva ava vataura kuti imimi makatomboenda imimi pesenari kumba kwava muchindotaura kuti pane nyaya iri kutaurika pano yekuti ini ndodanana neadzimai vako imimi neadzimai venyu muchienda kwevava zvese izvozvo moti hapana chandiri kuziva pamusoro wedavo right nyaya yakitika ndekuti akauya kubva kubasa ipapo makaenda here kwevava
muchiti pane zviri kutaurwa zvekuti ndi kudana nadzo hongu ndakaenda nadzo mai vangu ndozvati tichida kuenda pane pamwe tazvinzwa nadzimai vacho vauya kumba vakatoenda pavo paita imwe nyaya futi panapa yatoti mujekesi baba ava vati varonga nadzimai vavo kumba kwavo vakaronga zvekutengesa mbudzi ndibaba naamai vaironga mumba mavo kutengesa mbudzi vakazoshamisika baba ava nyaya yavaronga nadzimai vavo yekutengesa mbudzi vasati vaishambadza imi makuiziva kuti kumba kwe kutengeswa mbudzi andina ipapo adzimai vacho vakauya kumba kwangu adzimai vangu vanga vachitoripo saka pakasvika mumwe wandoti tsano anobva kwachopo naadzimai ake vachibva kwamusindira ndo akati kana mapubva panapa moenda muchiona baba afei kumba kune mbudzi yari kuita sei yatiri kutengesa vachitaura vari pamba pangu inini ndopane ava pakati isusu hatina mari pari zvino asi mototsvaga chimu ivo vakati ko imimi hamunawo here mari ndikati ainini handina mari asi ndinokwanisa inini kukutsvagirai bhaya pana bhaya wande nhamba dzake wandinoita se wandinotaura naye inini ndiye wandingatokwanisa kutsvagira weikutengera chi mbudzi kana muda kutengesa mbudzi ndo maitiro azvika chakatanga chii kutsvaga bhaya wembudzi nekuenda kunobvunza kuti ichokwadi here mazwi yatanzwa naadzimai venyu kuti ndinodanana naadzimai venyu chakatanga inyaya yekubvunza kuti inyaya yekubvunza kuti ndakanzwa kuti munodanana naadzimai vangu right papo mapindura zvakanaka ndoda kuti muone chinhu kunoku takukufungidzirai kudanana naadzimai vangu kureva kuti haina kupera kai vadzokera kumba kwenyu tatsvaga umbowo washaira adzimai vangu vacho vamwe chete vavo tiri kutsvaga zvedu bhaya mumba medu vari kuuya kwamuri aiwa havana kuuya kwandiri ateererai ka yezvo handisi kupotsa kunzwa handimbokunyepera inini zvandiri kutaura izvi ndo zvamataura kuti adzimai vavo ndo vakauya ndiina adzimai vangu vakataura tiri kutengesa mbudzi isu inzwaika imi makapindura kuti imimi pari zvino hamuna mari asi ndinokwanisa kukutsvagirai bhaya kumusha wamuri kufungidzirwa kune mafunga imi muri kufungidzirwa vacho ndimi muri kuramba muchienderera muchivaka kakuwirirana nekakunzwanana nekakutsvagirana mabhaya imi muri pakati pokufungidzirwa makatobva kubvunzwa imimi vanhu imi muri kudananai imimi ndokubva machiti munhu uye wamuri kufungidzirwa we pamatopinda bhizi yekuda kumutsvagira bhaya ndapotsa here kunzwa pamwe ndavaisa mazimukana ndai tichiri kuenda muchapiwa mukana baba ende ndakakubvunzai kuti chakatanga chii kupomedzerwa kunzi munodanana naadzimai ava kunzwa kwenyu shoko iri nekuvatsvagira bhaya makati chakatanga kupomedzerwa kuvatsvagira bhaya uku ndandapomedzerwa kare pamakondinyu izvozvezvo mega kumunhu ari normal anonyatsosenza magariro akanaka unoenda here koramba uchipakanyudza pamusha wauri kufungidzirwa kunzi ndiwe mbavha iri kuba pano iwe uri kuramba uchienda chete koda kuvaka kahukama nekahushamwari kaye kokusekenyedza kuti urambe uri mudhuze iwe uri kutojekeserwa nzi iwe zvinhu zviri kushayika pano izvi tiri kufungidzira iwewe nemawiri ako pano ipapo ndiri kuona kuti pakabuda zvakanaka ipapo pane pamwe futi tichitsindira panyaya yekuenda chete anditika mwana akati baba amai vakapiwa mari nababa amerodhi zvinotaura gomba kuti pane kakufungidzirwa anditika ndokuchinzi mari ndeyedhiringi mambo pabatawo panga pachitsanangura baba amai vakapiwa mari nababa amerodhi anditika ndokuchinzi naamai vacho ndeyekuti mwana uyu akanzi atenge dhiringi avari kudzoka baba amerodhi ndo vakutorwa navagomba ndo vari kufungidzirwa vai
baba Melody ndio vakutsvaga bhaya wokutsvagira ava. Baba Melody ndio adatengera dringi mwana wovava. Mwana wache ari grade 1 vakatomumwisa doro kubva kudotito vachimupa super. Vane yakasvika kutaura wega. Mirai tichiri kuenda navo ka. Nyara ngachagare kuchedza bereki. Kuchagira munhu bhaya wemudzi imi muchifungidzirwa rudo rwacho pamakatora handina kana kumbopa mangwana Asi pane tsumo inonzi kupukuta chana chemvana madziwa. Nikoita tsitsi Tsitsei kupukuta mwana wemvana madziwa. Kana kuti tsitsi wai chimborume kuwezera. Chimborume kuwezera duri chirikadzi. asi mai hande ndira zvakuti ndikwana nei asi manzwa mwana asisiri pamusha wababa mazvo zvaataura zvaakazotizira kuti abve pambapo zvekuti kana akashedzwa pari zvinhu zvaakabvisirwa pambapo akazvikiswa naamai avo nomugoti mwana nokudzimbo ndobva asvika kutizotaura kuti munopinda nababa ndingimi mambozinza zvichitaura navakana ava vakatoshedza mawitness kuti ndinzwiriwo zviri kutaura mwana uyu mambozinzwa izvozvo zvekutoti mwana weye akashedzwa kana baba anenge ari akauya akagona kupupura izvozvo muchamuti kudii zvine uboho here hwekuti wakandibata ane jini ramo aiwa inzwai itaurai nyaya yejini yamuri kutaura inini zvakaitika ndozvoti ndakasvika kumba vandaona jini inogutsa hamuna mumba zvazvi zvinyowani sinobvobvata zvipfeko vandavabvunza ndakati ko zvinhu zvangu zvake zviri kupi zvachini ndakatengesa kudotito kuna sisi chenge ko makazvitengeserei ndakabvotumirei mari mai manje ko mari achange yashandii zvakachinzi vanhu vakaida zvekutyoro akati aho vandafunga ndakanyarara mazuva yayo ndanyarara mazuva yayo nokufamba ndichida kufeya ndofunga iye akazotaura kuti jini ndakatengesa baba Melody vazokanganwa mai anga akanganwa ndakatengesa baba Melody akatengesa baba Melody wainga nomusiwo vanditoka atengesa kwa sisi chenge ndofunga vakazobvuma vakwanisa kuti zvoshuwa jini ndakatengesera right mukadzi mumwe chete uye comrade ndiye here mumwe chete uye wamuri kufungidzirwa uye ndiye here wamakabvisira mari muchitenga jini handisiri handinombobvisa mari ndichitenga jini makariwana sei vakatotengeserana naadzimai vangu ndizvozvo aiwa miraika ndizvozvo ndiye here mukadzi wamuri kufungidzirwa imimi kuti ndiye wamuri kudanana naye akatengerwa trauzi rababa nemudzimai wenyu pamusoro changu pindurai uyu mubvunzo pamusoro emaita kudhara pamatanga paya ndiye asi izvi zvakanga zvisati zvavapo izvi kudhara izvozvo inzwai sei zviri kuiswa mambonzwisisa here kushayika kwakaitika jini ndiri kuzvinzwa kuti rakatombonyepwa kuti rawaya kuno kudotito sei maivigwa imimi kana kuti sei adzimai venyu vaivigwa iro ratengeswa zvari kuna adzimai venyu vadzimai vangu havana kumbva vakavigwa manzwa zvakanaka ndazvinzwa ava vari kuti adzimai vavo vakatanga kutaura kuna sisi vavo vekuno kudotito vazogaragara vakangana ndibva vazoti aiwa ndakatitengesera ava izvo zvakutoda ivo vadzimai vacho vachipupura kuti vaizvitirei baba still aiwa still izvai manje pane pamwe futi padikidiki imimi muchitanga kubvunzwa navagomba vati baba panyaya yenyu mimi yekudanana nambuya wavo mune zvamunoziva here mati kwete handina zvandinoziva tichitanga ndozvamataura mai manje so mashure shure munomu ndo pamataura mimi kuti vagomba zvese izvi zvasati zvatanga saka maizviziva kufungidzirana zvanga zvisati zvapo uyu yaitova sahura wangu wanaitofambidzana naye esadombo wangu orit inini mirai ndine mubvunzo wane wanoda kubvunzai adzimai vevavo
aiva madhaiza here nokuti imwe nguva tingakupei mhosva bhozi kana madhaiza achitengesa ka iyo yekodzero yekuti imimi munotengesa semaziviro nemawirirano amagara muchiita muri kuona here kuti imimi maakunzvenga nyaya yekuti ndimi makatenga direct ende imimi ndoda kuudza imwe muchidimbo makachenjera munoziva kuti maibatanidza mukadzi weuyu nemukadzi wenyu bati muine dziri kuseri muchitambisa vakadzi venyu furandi zvokuti nazvino vakadzi venyu vakatoya pavari kukurambire kuti hamudanani navo vakatondirwisa vachitoti havada handiti ka varipo adzimai vangu vanogona kusanangurirai kuti vazotenga jini roro ichi zvakafamba chinzwai inini mubvunzo wangu kwamuri semaziviro enyu adzimai vevavo vakambopinda mumadhaiza ekutengesa hembe ipapo vaiti vari kutengesa majini 2 majini 2 imimi omega semunhu muri kunyatsoziva kuti munhu haasi madhaizo pari kungobuditswa 2 majini makafungei muchitenga majini iwayo takatobvunza mubvunzo ko murume uyu makazomuudza here adzimai wako iwo vakatengesa 2 majini zvakapamba sei nokuti ndanzwa mati tainzwanana zvekuti makazodzokaadombo wangu iri handina kana ndisadombo zvaita zvakanaka watenga adzimai vako vatenga kumadzimai veshamwari yako ivo vakazodzokerawo here ne2 majini aya kuti sahwira ona ma2 majini aya adzimai vako asi vakutengesa here hembe aiwa ipapo handina makapati chii mafungiro enyu ipapo vanhu vakagarisana izvo zvimakatobvunza vanhu vagara vanhu vakagarisana munhu asina kumbobva afamba achitengesa hembe ka from nowhere kuti angotanga kutengesa trousi 1 matrausi 2 zvinofanira kutoita mubvunzo chero rakatotengwa naadzimai venyu izvo zvinofanira kuita mubvunzo kuti muri gamushira muri kuona kuti imi makarigamushira muchitoziva kuti rabva kupi makadii kudzoka changamiri kuona kunge nyaya matopedza matutsa chaizvozvese mamubvunza hapana chaanogona kuda ii mhosvakaiachena tichikonzwa vamuzara bani inini ndikuda kungotsinhira pamwe chete nokubvunza baba kuti nawi vanhu kana kuti imini kuona kwenyu mufunga menyu ndadzokera panhau yembudzi iyi yanga isati yapera nhau yembudzi uya kwadzikazoita kuti musvikiwe neshoko yemini kuona kwenyima musikuona kuti amai avo kuti vazouya kutaura vachizotaura kuna baba kuna rume vavo kuti kakati aigaiti kana kuti vakaingouya kwamuri vachitiwo pane mbudzi dziri kutengeswawo kana muchida mbudzi aimakuonere kuti munhu angazvitoziva kuti adakuvaka musha wake nemi uye zvezvekare pari zvinezvi hamvene kuti baba mudzimai wenyu muna here kana kuti akaenda kwavo akaenda kwavo kanzi baba vachiripo chokuti ari kwavo ndichongoti angadai iye zvine zvaruta kwenyu asi kuti varingomirira chinoti nhau ipere alright regai tibva tatongopinda tine nyaya dzakawanda dzida kuti tipinde ngatiterei nyaya changamire vachikombera because nyaya iyi yakatombotitambudzawo yauya ichipoterwa ndipo yakatira nguva yaripo tichimboramba kuti ipinde kudari da kutanga taita tsvagidzo dzedu dzimwe dzatikuona kuti tiite nofunga matomboona tatombomisa futi veslide media kuti mbomirai kutora mufananidzo because tauti sekuti ine mwana mudikani humbo ari grade 6 but nofunga nyangwe asipo but mhosva iri kungobata nyangwe mwana asipo asi ringobata asi tazongotaiwa zvakangojeka itai kuti vadi vatore mufananidzo zvichida ndakatombonzwa pane paatosiya murume uyu ndikunzwa kuti mwana abviswa pamba zvesefiri kuti achichengetedzeka kuti naamai havachagarisana nekuti mwana ane zvaaburitsa aendeswa kunochengeteswa kuhanzvadzi ari kunzi murume uyu anenge nemukadzi wako akazonotera futi kupi kwakachengeteswa mwana anga kunotsvage ikoko hanzvadzi yanye irimo mune mweri inogona kuti tsanangurira kuti akauya zveshu here murume uyu ngavauye pamberi patinzwapo
regai amai titaurirei kuti zvakafamba sei. Daudzwa kuti pamwana makuchengeta mwana mimanzwa kuti achagona kuti achigara naamai nekuda kwedambudziko. Tatakuzotyira kuti mwana zveshiwani mwana kusiwa kana mushonga kana kufa. But makuchengeta mwana imi ndikuzwa kuti murume uyu nemudzimai wake vakazouya. Ichokwadi kuti vakasvika. Ani manzwa. Vakauya vachiti kudinga vape. Vakauya vachitanzi ndaya kunonzwa. Nyaya ndanzwa kumba kuti nyaya yekufamba sindataura kuti nyaya ndiyo masiya kumba. Inini changu mwana kana ndonzwa nyaya kubva kumwana. Toshedza mwana wacho akaya kuchikoro padotita. Ndakana ndichida nyaya kubva kumwana. Kanzaiwa tichamira mwana atichamumirira sitakudzokera. Ndobva kudzokera mwana yavana kuonana naye. Vaina adzimai vavo. Munoshanda social welfare. Ndati munoshanda social welfare manga makutera mudambudziko rikaita mwana kusoko. Aiwa ndaasingateri mwana. Mama terani. Taitoenda kuna tete ndandabva nokuna sabu. Kuita sei. Asabu nchida kuti titaure nezvenhau iyoyo tiri kwasabu. Asabu ndo vakazoti endai kwanzvadzi yacho kuti vangakwanise Munotidzorera mashure yavo nachangamira. Munyararo vanhu vaMwari. Baba, munotidzorera mashure nyanga yavo nachangamira ndiri. Nyaya iyi matakakwira mbabva pakutanga handiziva ndizi. Apa makutobvuma kuti ndakatoirondawo ndichida kuinzwa kuti zvazo. Saka regai iendere mberi kuna changamira pairi. Nzira yepadiki tingasirire. Kuvavarira kwese kwake pamwe mwana ndowake kuti zvakati. Tikangoda tichiti ari kuvavarira mwana ari wake. Right, regai musingo wachino titi zveshuwa zvajeka zvikubuda pachena kuti murume ane mhosva. Ende zvinorwadza zvinosuwisa kuti imba yemunhu yatoparara. Akatorongedza asi sipo. Vana vanherera. Mwana atransfer chikoro akudza pano padotito. Chimwe chidiki chakugara uko. Aitomupa doro kuti achinwa doro. Ezwe zvimwe zvacho ainzi aitomupa doro. Achitofamba nadzimai yako murodhi. Mwana wangu akataura wega kuti baba ndakapirwa doro. Mwana iyewo kutaura kuti baba mwana ndapirwa mama akapirwa mari nababa Melody. Ndiye akandiudza kuti takanwa doro chibva kudotito namama nababa Melody. Ndakatotaura supa yacho ndini. Awa. Saka tukuri zvimwe vana vangu ndovaudoita marombi vawa asi ndoti ndipa bhukure regai atakutaura takusipedzisa. Murume wayo anga achitibudisa musodzi zvinodzimba zvinosuwisa. Achitaura somaona musodzi yanga achidonha zvona. Zvinosuwisa. Imba yemunhu yatoparara. Anenge achitarisirawo kuti dai achengetana nemhuri nemukadzi wogarawo zvakanaka. Wakaona wato nemwana agrade 6 wakutotarisa kuti ndatokudza ndane mhuri. Munhu uyo oparadza musha. Zvakaipa izvo zvitendero zvizoita izvo. Wabatwa nemhuzo kuti wanga uchidana nemukadzi wemunhu. Iwo chii chaurikuda kuti murume yakubhadhare nekuti aitora mukadzi wako? Ngatibhadhare ndingangoti ungatonditongerawo ndimi chifu kuti handibhadharewo zvaandikwanisa kundibhadhare. Iwewe zvauri kuda zvepamwoyo wako kuti ndida kuti handibhadhare chii chauri kuda kuti ubhadhare? Ngandibhadhare mombe. Ngandipe mombe nacho. Oyo handifunga kuti zvakaoma. Mombe nhatu dzaataura idzo kana kudzibhadhara mombe idzo. Asi ndaitofunga kuti nganditowedzera imwe 1 dzite 4 mombe idzo. Uzatambisira dare mboto kwani. Ngadzite 4 mombe idzo. Kwa mambo ndozongoda mbudzi 2 dzandiroda. Tisazozvipamidza kuti zvakadai izvozvo. Zvinotofumura mudunhu. Mbudzi 2 dzine kwa mambo nemombe 4 nemari yake idare uyo yakakwirisa. Zvinofanira kuzobhadhara. Itaiti patinoita next sitting yedu iyoyo. Zvinizvo zvinenge zvapo. Pandopera 2 weeks musi wa15 nda kutarisa mombe idzo dzinge dzapo. Imba yatoparara. Takambwedza ndipatindogona kuti aiwa zvina basa iwe enda chete unonyengerera mukadzi adzoke auye kudarira nhasi ndiri chachiri chishuwo chedu taida kuti tidai anga auya apa mukadzi but akambozama murume achikwira aenda kubasa adzoka achindamboenda mambo ndombozama ndipandogona anenge ari kubvuma but zviri kuramba zvichida umbo wacho pamwe ndiye aitorambidza kuti mukadzi asati ouya ngozi imwe nguva aitobvuma mukadzi saka tiri kuti munhu waudiwe uchapiwa mombe dzako ngani 4 nemari yako idare musi wa15 zvikunzwika. Amai mutichengetera mwana zvinoshuwisa zvinogumbura asi tichengeterewo mwana zvinowanika mukati meupenyu asi chaedza nepatinogona kuti mukadzi yeye kana Mwari akati
iparare yaparara asi tinogona kuta kuti dzimweni dzenguva kana achitoda imba yake tinogona kuvabatanidza vanhu vavo zviri kunzwira. Ladies and gentlemen, it's now 2025, and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, ndamboenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu, and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handisi expect handisi nyatsoziva. Saka ndauya naMr. Kechi, an expert wekulogos Solar Tech, timbovabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must product. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump, it powers a class A fridge, power TV, you buy a power my lights, energy saver lights up to 15, and then zvese entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, zvese zvinenge zvingori ngwengwengwe. Is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Zvese zvapera. Exactly. Alright, koma package vane mari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa, titakudawo from 5 kVA, 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400. Ndo inova iyo ye 5 kVA. And then toenda pamusoro, tenge takuitwa ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwa ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-layby, vema-terms, ma-civil servant, nevane ma-customized service, vanokubatai here. So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5, and then the balance we attend in 2 months, wapedza unakirwa kune magetsi ako. Nakirwa waenda. Manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pa screen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogos Solar Tech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.